Beit Bridge uchienda kumasvingo uchafamba but at your own risk, nekuti hapana tsamba dzauri kupiwa nezita raP. Hatisati takupa vanhu matsamba. Saka kana wafunga kufamba zvinenge zvava zvako, unenge uchingosungwa murodhi uchienda kwauri kuenda, kana kuti unogona kudzoserwa wakuda kutosvika mumasvingo. Saka ndiwewo unenge wangoti westa mari. Ngatigarei munzvimbo dzedu idzodzo dzatiri kugara takamirira review ichazoitwa. Ngatishandei tichingoramba tichisanitiza semi muri pano munoshanda muchibata mari. Mari ndio iri kutonyanya kuspreada COVID-19. Muno muBeit Bridge COVID-19 iri kubatwa every day. Vanhu vari kubatwa COVID pahospital apa almost every day. Vamwe vari kutofa. Saka ngatizvichengetedzei pamwe chete nemhuri dzedu. Thank you.